Haleluya, haleluya. Amen. Yakumbirwa nemuparidzi. Tinoibata kuna Mateo 24. Mavara makuru aripo. Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Pane nhau yekudzoka kwaJesu. Ndando ndigone kuparidza masikati ano kuti zviro kwazvo mwanakomana womunhu paachadzoka, zviro kwazvo pachave paine kuchema kukuru kuchaitika kune avo vakanzwa ivhangeri yaMwari vakasaigamuchira. Asi zviro Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Jerusarema raitaurwa ndiro richazouya. Haleluya. Amen. Nyika itsva ichazouya. Ino nyika ichinge yaparadzwa. One number yoti. Zvino Jesu wakabuda patemberi. Akati oenda. Vadzidzi vake vakauya kwaari kuzomuratidza dzimba dzetemberi. Jesu akati kubuda patemberi. Vadzidzi vake vakaenda kwaari kuti vanomuratidza dzimba dzetemberi. Vakati kudini? Akapindura akati kwavari. Jesu akapindura akati kuchii? Munoona zvinhu izvi zvose here? Munoona here zvinhu zvese zvamuri kuona izvi mubvunzo? Zviro kwazvo ndinoti kwamuri. Zviro kwazvo ndinoti kwauri wenyika. Hakungaregi ibwe pamusoro peibwe. Takambotaura isu tikati pane zvivakwa zviri kuvakwa panyika ino zvingava zvakanaka sei, ingava midhuri yakareba kuenda mudenga, asi zviro kwazvo Jesu unoti paanodzoka hakuna kana ibwe richasara riri pamusoro perimwe, hakuna mudhuri uchasara zvawakamira kana mwanakomana womunhu akuuya. Shoko. Wakati agara pagomo reMiorivhi. Jesu akati agere pagomo reMiorivhi. Vadzidzi vake vakauya kwaari. Vadzidzi vake ndokubva vaenda kuna Jesu. Vari voga vakati. Tiudzei. Baba, tiudzei kuti izvozvi zvichagova riniko? Kuti kuparira kwenyika kuchagoitika riniko? Nenguva ipiko? Namazuva apiko? Zvichaitika riniko? Vaibvunza kuna Jesu kuti vagone kuudzwa kuti zvichazoitika rini. Jesu unovadza achiti kudini? Nechiratidzo chokuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko? Chokuuya kwenyu nekuguma kwenyika, chiratidzo chacho kuti nyika kana chiguma zvichaitika sei uye nenguva ipiko? Tiudzei. Jesu akapindura akati kwavari. Unopinda achiti kudini? Mwana akachenjera. Chenjera kuti murege kutsauswa nemunhu. Chinzwai vadzidzi vangu, chenjerai murege kutsauswa nevanhu. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti. Pamusoro penyika pane vanhu vachauya vachiti ndini Kristu, ndini Jesu, vachitsausa vazhinji. Regai ndimbotaura po mwasha. Akataura shoko rokuzviti ndini Jesu. Shoko. Achichepera vanhu, achiudza vanhu kuti inini ndaimboramba kunzi Jesu, asiko zvino ndava kunzi Jesu. Rasika. Achirasa hwai dzaJehovha. Shoko. Asi magwaro anoti kuti chibweta mudhumeni unzwe papa. Mudhumeni. Jesu akapindura akati kwavari. Akati chii? Chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu. Chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu. Nekuti vazhinji vachauya nezita raJesu vachiti kudini? Ndini Kristu, ndini Jesu. vachitsausa vazhinji. Ndo mashoko andinotaura pomwe zvaari kutsausa vanhu. Haleluya. Shoko. Ari kuudza vanhu kuti iye ndi Jesu, aimboramba kunzi Jesu navanhu, iko zvino aakutonzi Jesu. Asi isu toziva seiko kuti Jesu unoene nzira ipi? Takaudzwa isu vanzi naJesu kudini? Muchanzwa zvokurwa neguuro kurwa. Muchanzwa zvekurwa neguuro kurwa. Chenjerai. Chenjerai imi. Musavhunduka. Regai kuvhunduka. Nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitwa. Zvese zvinofanira kutomboitwa. Vanhu ngavatombotaura vachizviti ndo vana Jesu. Ngavatombotaura vachizviti ndo vana Jesu. Zvinofanira kutomboitika. Maka nechikonzero maprofita nemawanda nen'anga dzakusvita maprofita vachinyepera Mwari. Asi kuguma kuchigere kusvika. Ngazviitike izvi nekuti vamwe vakutozviti vakasunga Satani izvozvi. Asi maaksidhendi anongoripo panyika. Nzara inongoripo, kutambudzika kunongorichi? Kunongoripo panyika. Asi vari kuzviti vakasunga chi? Vakasunga Satani. Chenjerai kuti murege kuraswa nevanhu vakadaro. Maka nechikonzero zvinofanira kuti zviitike kuguma kwenyika kusati kwaitika. Shoko. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Zvakaitika munyika dzose, zviri kuitika munyika dzose, marudzi ari kupandukirana. No, ushe uchamukira ushe. Hazvisi kuitika here panyika yeZimbabwe? Haina kupandukirwa here nemamwe madzishe ekune dzimwe nyika?
nenzara dzichavapo, hakuna here nzara panyika iyi, nehosha, urwere huko here, nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo hazvina zhinji. kuitika here kunyika dzose kuti nyika ikadengenyeka. Zvino munotaura seiko imi muchiti nyika haigume? Maearthquake. Zviratidzo zvakaitika, zvimaitiko ari kuita sei? Ari kuoneka. Shoko. Anditinzi Asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. zvamakaona nyika yachidengenyeka ndo anonzi mavambo enhamo, vanapomwa zvavakazviti ndo vana Kristu. Zvakatoitika maandikristu zviro kwazvo, vamwe vakazviti vakatosunga Satani. Shoko. Nyika ikaita sei? Ikadengenyeka. Ngochani izvozvi dzakawandisa. Zvichatiswa machechi. Obama ari kuchatisa ngochani chaidzo. Haleluya. Shoko. Obama chaiye president. Nokuti katakata sapresident katomuona sani sababa. Zvino kana baba vakuti ungochani ngauitwe mumba, vakutendera kuti mwana wangu roorana neumwe mwana mukomana, baba vakatukwa. Asi zvinhu izvo regai zvimboitika, nokuti ndo mavambo enhamo. Ngazviitike kuguma kwenyika zoti kwadi kuchigere kusvika. Adetinzi shoko. Toenderera nayo mberi. Jumeni pa 7 number. Ipapo. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Marudzi ari kupandukirana. Ushe uchamukira ushe. Nemadzimambo ari kupandukirana. Nenzara dzichavapo. Nzara iri mupanyika. Nehosha. Neurwere. Nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji. Zvakazviona izvi. Asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. Ndo mavambo enhamo akomana. Zvino vachakuisai kumatambudziko. Muchatorwa muendeswe kumatambudziko imi. Vachakuurayai. Muchaurayirwa vhangeri. Muchavengwa namarudzi ose. Muchavengerwa vhangeri parudzi. Nekuda kwezita raKristu. Vazhinji vachagumburwa. Vhangeri tichaurayirwa. Tichaivengerwa. Takatoivengerwa. Nanhasi vari kutivengera. Vachaisana kuvatongi. Muchaiswa kuvatongi. Nokuvengana. Nokuvengana sei. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Vaprofita venhema vachamuka. Nambotaura ndikati kune kamuprofita kenhema kari kutsausa vanhu kachizvitika kasunga Satani kubva muna Julai. Mwedzi wese. Tichazomusunungura hedu. Asi panguva yari kutanga kasunga Satani, maakisidendi mangani aitika, rufu rungani rwaitika, nokuti kana zviro kwazvo dhiabhorosi asungwa, hakuna rufu, hakuna nzara, hakuna kusevenza, kubata ushe, muchirumbidza Jehovha chete. Shoko. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Vanhu vachashaya kana rudo. Nokuti kusarurama kuchawanda. Vanhu vachashaya kururama. Asi unotsungirira kusvikira pakuguma. Asi munhu achatsungirira hake kusvikira pakuguma kwenyika. Uchaponeswa. Iye uchaponeswa hake. Evhangeri yeushe ichaparidzwa munyika dzose. Inofanira kuparidzirwa kunyika dzose. Ngachive chapupu kumarudzi ari panyika. Ipapo kuchasvika. Nyika inobva yaguma panguva iyoyo. Kutumeni ipapo. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Rudo rwavazhinji ruchatonhora urwu. Nokuti kusarurama kuchawanda. Ungochani uchawandisa panyika. Asi unotsungirira kusvikira pakuguma. Asi vanhu vanotsungirira kusvika pakuguma kwenyika iyi uchaponeswa. Vachaponeswa havo. Evhangeri iro shoko ramuri kunzwa yeushe reushe hwamwari uchaparidzwa panyika dzose. Tichariparidzira nyika dzose chive chapupu kuti chigova chapupu kumarudzi ose. Ipapo kuguma kuchasvika. Nekuti hakuna munhu angazotaura kuti haana kuparidzirwa shoko, haana kunzwa shoko, aparadzwa nokuti shoko haana kurinzwa. Asi Jehovha vakati tiende kumarudzi ose tivabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana neRoho Mutsvene. Nyika yobva yaguma zvayo. Shoko. Haleluya. Shoko. Haleluya. Amen. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza. Naizvozvo kana maakutiona nyangadzi yekuparadzai yakarehwa nemuprofita Dhanieri. Yakataurwa naye Dhanieri. Amire panzvimbo tsvene. Unorava ngaacherekedze. Akomana kana makuverenga magwaro acherekedza akomana. Zvino vari muJudhia. Chinzwai vari kuZimbabwe. Ngavazviitire kumakomo. Endai kumakomo. Uri pamusoro pedenga reimba. Imi muri pamusoro pedenga reimba. Ngareke kuburuka kuzotora zviri mumba make. Kuzotora zvinhu zviri mumba mako. Neuri mumunda. Nevari kumunda. Ngareke kudzokera shure. Regai kudzokera shure. Kuzotora nguo yake. Kuzotora nguo yako iri mumba. Regai morova ipapo. Makaine chikonzero. Pakataurwa shoko rekuti vari kuJudhia ngavatizire kumakomo. Pairehwa nhau yokuti kune avo zvavo vari pakutenda kune simba ngavaende pakutenda kukuru chaiko kupfuura kutenda kwavainako. Shoko. Haleluya. Amen. Zviro kwazvo
iyeni vari kuJudea endai kumakomo. Ari pamusoro pemba ngaarambe aripo. Shoko. Kureva kuti zviro kwazvo kana munhu ari pakutenda asiri pakutadza ngaarambe ari pakutenda kwake. Shoko. Kana munhu ari mutadzi achitadza hake kutendeuka ngaachirambire ipapo maka nechikonzero nguva yasvika. Shoko. Anotinzwa Jerusalema. Vachava nenhamo vane mimba nevanoyamwisana mazuva iwayo. Hama dzangu iyeni vadzimai vana amai vari panyika muchava nenhamo. Makana chikonzero kana makazvitakura kuti kuguma kwenyika kusvike makazvitakura muchava nenhamo yakaoma. Nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuvapa chando Chinzwai kana vana amai, nesabata. chinzwai vana amai navana baba nemevagari vose vari panyika. Kana nyika yekuguma zvinomatirei kuti zvirege kuitika muri pachando kana nezuva remusi Esabata. Anotinzwa. Nokuti nenguva iyo kuchavapo kutambudzika kukuru. Vakomana nenguva iyoyo vachava nekutambudzika kukuru. Kusati kwambovapo kwakadaro Kusati kwakamboitika kubva pakutanga kubva kwenyika nyika ichisikwa kusvikira zvino, kusvikira iko zvino nhasi uno uye akuchazovipo. akuchazovipo. Vakomana ande Jerusalema. Dai mazuva iwayo aisatapudzwa, Vakomana dai mazuva hakuna aya nyama yairarama. akanga asina kutambudzwa hawo hakuna kana munhu wairarama panyika. Asi nokuda kwavakasanangurwa, Nokuda kwevanhu vakasanangurwa mazuva naJehovha Mwari, iwayo achatapudzwa. mazuva aya akabva atapudzwa akava mashoma. Shoko. Anotinzwa munyori. Zvino kana munhu akati kwamuri, Zvino kana pakauya munhu kwamuri Jerusalema achiti, tarirai, tarirai Kristu uri pano, Jesu ari kwamwasha, kana apo, kanapo regai musaenda kutenda, ikoko. nokuti vachamuka vana Kristu venhema, Vachamuka vana andikristu venhema napomwasha navaprofita venhema, navaprofita venhema vanosviti vakasunga Satani nevari kufondera Mwari vachiti halo kuna Jehovha. Vari kuti Jehovha une foni chifananidzo. profita venhema, Vaprofita venhema iwayo vacharatidza zviratidzo zvikuru zvinoshamisa, vachakuitirai zvinoshamisa kuti kana zvichibvira kuti kana zvaibvira vatsause kune vanhu navasanangurwa vari kutenda vakasimba pakutenda evhangeri yaMwari vagotsauka gota uko ndo kuna Mwari uko vachiraswa. Tarirai, Tarirai imi ndagara nakuudzai. Jerusalema, ndagara ndakuudzai imi. Zvino kana vakati kwamuri, Kana vakati kwamuri, tarirai, tarirai imi uri kurenje, Jesu ari kurenjeu, regai kubuda. regai kuenda. Tarirai, Tarirai imi uri mudzimba uri kudzimba dzomukati, dzomukati dzakawanda, regai kutenda. regai kuitenda izvozvo. nokuti semheni inobva kumabvazuva. Ipapo kana mwanakomana womunhu akuuya, maziviro edu atinoita isu takaudzwa zvikanzi kana kanzi Jesu ari kwakati musaendako, Musaendako, ari mumba yakati musadi, musaendako. asi semheni inopenya kubva kumabvazuva yakanaka kumadokero ndokuya kwani Kwa Kristu. mudhumeni ipapo vanzi 27 number. inzwa nyika, inzwa nyika, inzwa Nokuti nyika. semheni inobva kumabvazuva Nokuti semheni inobva kumabvira ezuva ichipenyera kumavirira, ichipenya yakanaka kumadokero ndizvo zvichaita kuuya ndo kwomwanakomana zvinoita womunhu. kuuya kwaJesu. Apo pano mutumbu Ipapo pakazara mitumbi, ndipo pachaunganira magora. ose pachamhanyira ipapo. Pakarepo, Pakarepo shure kwokutambudzika kwamazuva iwayo, kwamazuva iwayo zuva richasviba, zuva ikadzima, mwedzi haichazobwinyi, mwedzi hauchazobwinyi, nyeredzi dzichawa kudenga, namasimba okudenga masimba achazungunuswa. okudenga achazungunuswa. Ipapo chiratidzo, Mudhumeni ipapo Mudhumeni. waenda komberi pakarepo, ipapo shure kwokutambudzika kwamazuva kwamazuva iwayo, iwayo uko zuva richasviba, zuva ramuri kuona richadzima iri, mwedzi mwedzi uri hauchazobwinyi, kuvhenekera uchadzima, nyeredzi dzichawa nenyeredzi kudenga, dzamuri kuona dzichadonha idzi, namasimba okudenga namasimba ekudenga achazungunuswa. achazungunuswa. Ipapo chiratidzo Ipapo chiratidzo. chomwanakomana womunhu Ipapo ipapo Jesu uchaonekwa hake nevaya vakatenda. Zvino marudzi ose enyika achachema, Vaimuramba vaya vochema havo vachiti, achiona mwanakomana womunhu vachiona Jesu achiuya achiuya ari hake pamusoro pemakore ari okudenga, pamusoro pemakore okudenga, nesimba, aine simba nokubwinya kukuru. nokubwinya kukuru. Uchatuma vatumwa vake, Kuparidza ukuru hwaKristu isu. shoko, Anditinzwe. uchatuma vatumwa vake Achatuma vatumwa vake nehwamanda huru, nehwamanda huru inorira. vachaunganidza vasanangurwa Vachabva vake vaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina, kunobva makumi mana enyika, kubva kurutivi rumwe kubva kune rumwe rutivi, rwedenga Rwedenga. kusvikira rumwe rutivi kusvika kune rumwe rutivi, rwedenga, rwedengazve. ichipera Ande pazasi dzapamwe. mavana makuru aripo. Aripo ipapo anditinzwe. Unovanyorera kurindira, Tava kutokuudzai nhau yekurindira zvamanzwa kuuya kwaKristu. Tochikuudzai kuti murindiremi. toti mudhudhudhu ipapo, Ita mudhudhudhu ipapo munyori.
dzidzai pamuonde dzidzai pamuonde mufananidzo wawo mufananidzo wawo kana davi rawo ravanyowo kana davi ramuonde mashizha achitunga mashizha acho akutunga unoziva kuti shezha makutoziva kuti shezha yatosvika iyi saizvozvo imi nemiwo kana maona kana mukaona ngochani dzochatiswa navatungamiriri venyika zivai kuti wava pedyo zivai kuti Jesu wasvika zviro kwazvo ndinoti kwamuri nyika yeJerusarema rudzi ruri pano haritongopfuuri kusvikira izvozvi zvose kana zviro kwazvo vanhu vari pano panyika vari kurarama pano panyika havangatongopfuuri kusvikira nhau yazadzikiswa denga nenyika zvichapfuura izvi asi mashoko angu asi mashoko aJesu atiri kuparidza pano pagomo reNewlands haangatongopfuurizve kana nezuva rimwe asi kana riri zuva iro nenguva iyo kana riri zuva iro nenguva imwe hakuna unoziva hakuna kana munhu anoziva kunyange vatumwa vokudenga pano umwe munhu ari kurasa vanhu munhu iyeye anorasa vanhu achizviti ndipowo mwasha hanzi napowo mwasha kwasara makore 3 bedzi kuti nyika iparare asi vhangeri riri kuti kudini chimboita mutumeni munyori tinzwe vanhu vanzi magwaro vari panyika ava mutumeni vauziva asi kana riri zuva iro kana riri zuva iro nenguva iyi hakuna unoziva hakuna kana munhu anoziva kunyange vatumwa vokudenga alright ko powo mwasha ndiani chii chinonzi powo mwasha unozviita mutumwa haazi mutumwa waMwari asi anongoriwo munhu zvake akaberekwa nebereko yezvivi unozviita mutumwa iye unozvidza Jesu unozvidza anoziva kuti zviro kwazvo nyika ichaparidza kwakwera makore 3 alright kodai zviro kwazvo zvaizikanwa kunzi nyika inoparara nezuva rakati ndianiko aikona kupinda muushe hwaMwari nyika yese yaitendeuka ndianiko unoti kana akanzi rega kuenda nenzira iyo kune mbavha unoenda neko saka unotaura seiko powo mwasha achiti kwasara makore 3 asi vatumwa havazvizive nemwana waMwari havatozvizivi asi Mwari vari voga ita dinzo mutumeni papo vanzwe asi kana riri zuva iro nenguva iyo hakuna unoziva kunyange vatumwa vokudenga kunyange mwanakomana asi baba voga kondini here ndareva mashoko aya handisi ndareva mashoko aya asi magwaro ani aMwari mutumeni ipapo vanzwe asi kana riri zuva iro nenguva iyo hakuna unoziva kunyange vatumwa vokudenga kunyange mwanakomana asi Mwari ari oga kusaka zvino powo mwasha anotaura achiti kwasara makore 3 asi vhangeri riri kutaura kuti mwana waMwari haatozivi iye ari kuuya wacho vatumwa vari pakubwinya vasina kuziva mukadzi vasina kumborara nevakadzi havatozivi kuuya kwaKristu Jesu ko iwe powo mwasha unorara nemukadzi wako mumba mako wakuzvi unoziva zvokudenga pakai ndinoramba izvozvo iwe hauzi mutumwa ariko kudenga variko vanopinda nepamadziro vachene vari padhuze naMwari anditinzi sepamazuva anowa ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana vanhu vaingoudzwa kunzi vakayareka mvura zhinji chava nyika ichaparadzwa nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika vaidya vanhu vaitodya nokunwa vaitonwazve nokuwana nokuwaniswa vachiwanisana svikira zuva Noa rapinda Noa rakapinda naRoma areka vasingazivi kusvikira mvura zhinji yauya ikavabvisa vose ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu waJehovha nokuuya kwake kwavachaita vanhu vasingazive panguva yaNoa pavaingoudzwa vakayareka mvura zhinji ichauya asi vairamba nenguva iyoyo vaviri vachava mumunda vaviri vari panzvimbo imwe chete zvavo mumwe uchatorwa ndakutora nhau yerapture mumwe akasiyiwa kutorwa nenyama yako mumwe agotorwa agoenda mumwe agosara mhai kana manga musingatendi baba vachitenda baba vachatorwa amai vagosara baba kana muri chidhakwa muri mhombwe kunyika amai vakarurama zvavo amai vachatorwa zviro kwazvo baba vachasara ndo zvinoita kufamba kokudenga denga sevarume chete kana ravakadzi chete andotinzi asi ndiro vashomanani ndiro vashoma vasingazari muchanza chani chaMwari nenguva iyo vaviri vachava mumunda vaviri mumunda mumwe uchatorwa mumwe anotorwa zvake mumwe agosara vakadzi vaviri vachakuya paguyo vakadzi vaviri vari kukuya mumwe nemumwe ari padivi asi mumwe uchatorwa mumwe agodi mumwe ugosiyiwa ndo zvoita kutorwa kokudenga
rindai naizvozvo, sizvona kuudzai ndakati chirindai saizvozvo, nokuti hamuzivi zuva hamuzive zuva Ishe wenyu anouya naro. richauya Jesu panyika. asi ziva izvi Chizivai nezvandakudza kuti izvi. mwene weimba Jerusarema, Jerusarema, Dayaiziva ndiko nguva kuri yokusvika kuparidzwa kwebaba. vhangeri yamuri kunzwa iyi, iri kuparidzwa paJerusarema itsva. Haleluya. shoko Vhangeri iyoyi zviro kwazvo iri kuparidzirwa paJerusarema itsva kuti nyika yose izive Mwari. Mudhumeni apa. asi ziva izvi Zivai naizvozvo izvi. kuti mwene weimba Kuti muridzi wemba dai aiziva nguva yokusvika dai kwebaba aiziva nguva yekusvika kwembavha, ungadai airinda dai aitorinda akasatendera Akasatendera. kuti imba yake kuti imba ipazwe. yake ipazwe. naizvozvo nemiwo Right. Chimbonzwai. Pane murume unotaura naye wekuti hanzi kwasara makore 3 kuti nyika yedu iparara. alright. Dai zviro kwazvo mwene wemba zviri kutaurwa, vanhu vari panyika ngavavhurike meso. Vave vanhu vakachenjera. shoko Denga risire vakapusa. shoko Ndere vanhu vakadi. vakachenjera. Ungatenda iwewo kuti uudzwe nemunhu anoraramba make nomukadzi wake, agotenda ugotenda mashoko aanokudza iwewo kuti ndiri Jesu mwana waMwari, nyika yasara maro. nyika yasara makore 3 kuti iparadzwe. Iwe unoti kana uida kupinda mumba mako unopinda napadhoo, asi vatumwa vekudenga havavhurirwe mukova, vanopinda napamadziro shoko chero nepavada. shoko Ane hakutidzi naizvozvo nemiwo nemiwo magara garai garai makazvigadzira makazvigadzirira, nokuti mwanakomana womunhu nekuti Jesu uchauya nenguva achauya nenguva iyo yomusingatariri. yamusingatotariri kana kuziva. ndianiko muranda wakatendeka Ndiani munhu akatendeka wakangwara iwe nyika terera, wakagadzwa nashe wake nyika terera, nyika terera. Ndianiko munhu ari panyika akachenjera akangwara akagadzwa nashe wake akaropafadzwa naJehovha ave wake mutariri wemba kuti yake agova mutariri wemba kuti yake, avape zvekudya kuti agopa vanhu nenguva zvokudya yakafanira. nenguva yakafanira. mubvunzo Nimubvunze iwoyo. wakaropafadzwa muranda uyo Wakaropafadzwa wake muranda uyu, unoti kana ishe wake unoti achisvika kana Jehovha akusvika akamuwana achiita saizvozvo akawanikwa ari pakururama kwake, zvirokwazvo ndinoti zviro kwamuri kwazvo ndinoti kwamuri Jerusarema mugadza muchagadzwa ave mutariri mugova vatariri wezvose zvaanazvo. wezvo zvamuinazvo zvese izvi. asi kana muranda uyo Asi kana muranda uyu wakaipa akataura mwoyo Satani make akapinda mwoyo make achiti, aitaura achiti ishe wangu wanonoka Jehovha anonoka, akatanga kurova vamwe akabva varanda atanga kurova vamwe varanda vanobata pamwe chete vanobata naye pamwe chete nayezvo, akadya akadya akanwa akanwa pamwe chete kuita zvenyika. ishe muranda uyo Iye Jehovha kana akuya achasvika nezuva achasvika nezuva raasingazivi, nenguva nenguva yasingazivi yaasingazivi, akamurovesa achabva kwazvo amurova kwazvo, akamupa mugove wake anobva pamwe chete amupa mugove nevanyengeri wake pamwe chete nevanyengera. apo pachava kuchema Pa- nekugedageda kwameno pachava nokuchema nogedageda kwemeno, hazvine kuti hauna meno, vanongogedageda chete nenguva iyoyo. chipera Inguva yani yaKristu Jesu yokuuya kwechi. kumwanakomana. Vara yenyu magwaro ndarova mashoko ekuti nyika Tinotenda. mugare maziva kuti po masha hachisi chinhu, anokuudzai kuti ndi Jesu, uyezve haazive nguva yekuparadzwa kwenyika, kana haangatauri makore 3 haasi mutumwa Jesu asingazive, vatumwa vari kudenga vasingazive, havanazive Jehovha vega vari kuziva. Imi vanhu vekwamasha, svinurai mupepuke, shoko musanamata munhu, chenjerai ivai vakangwara. Ivhangeri iyo yamanzwa iri kuparidzirwa paJerusarema itsva. Zvakazarurwa 21. Ndinotenda maJesu Kristu. Amen. Amen. Komberwa neshoko irori. totenda Tenda.